Panguva ino vanhu vopembera vachiona kuti aiwa zvigananda panguva ino aiwa zviri kutevedzana aiwa zvichifa zvichitisiya. Panguva ino pari kuonekwa kunzi one of the zviganandas aiwa otisiya ofa aiwa anonzi panapa his Itai Dzamara kidnapper people aiwa vakainitiata kukidnapwa kwa Itai Dzamara nhau inozikanwa nenyika yese. Saka napinda mashoko abudanyorwa panapa atiri kuona kuti aiwa especially maopposition voices they are happy vachiona kuti aiwa these guys who oppress macitizens panguva ino aiwa vakuita vachidonha one by one vasubscribe like vatomapenda kuti muda panapa paindepo yezimbabwe abudanyora chiti breaking one chigananda dies Dzamara kidnapper and munhu akagwa 2030 east Walter Basoko is no more. A top CIO head Walter Basoko has died. Mourners were traveling to the Mnangagwa family members' home in Chinoy on Tuesday evening. Basoko was announced dead in hospital on Tuesday, according to family sources. He is one of intelligence operatives accused of kidnapping the missing journalist Itai Dzamara in 2015. Tomashika mudanyirwa panapa vanhu vachiti aiwa panapa Walter Basoko aiwa watisiya people they are ipo vachiti aiwa zvigananda aiwa ngazvichienda one by one ngazvipere just because these are the people vanoisa descent pamacitizens vari kuona kuti people they are failing to execute their rights munyika yezimbabwe just because they just want self-saving and to support cronyism. Mashoko anobudanyurwa panapa aiwa yatiri kuona panguva ino yabomshorines kugeza kuti aiwa is trying by his all means aiwa kuuya panapa achizama kuda kupusha out the ruling party ZANU-PF, but it seems like most of the people they are not cooperative and the people they are not trusting the process just because Geza told the people to shut down Zimbabwe. Even vanocomplain issues of food, he told them don't worry, food is going to be provided. Ingoti mafunguro emu tudiva musiri kuchitwa chipinda comment section medu kuti mafunguro enyu so subscribe or like, turn the bell.